Varume namatirai dzimba idzi. Tsanyirai dzimba dzenyu. Vakadzi vakuurava. Mama makadi. Tiri makadeo. Tiri nani. Mama ngatigare idu pasi. Ndicharamba ndichikontinya kuti panenge pachiimbwa ndongoyawo ndokuprofitawo nekazevezeve mamwedzi weya ndataura newe ndinofunga kuti anenge akakunakirawo. Ndikuda kutraya kukavha vanhu vakawanda pakuprofita kuti mamunoya panapa ndiprofitawo vanhu vakawandisa pasevhisi imwe chete. Murume wenyu ari kupi mama? Ari kubasa ku-UK. Ari kuchando? Hongu. Kwemimi ndokwamunogara here? Munogara? Indogara ku South Africa. Zvino murume wenyu imimi pane kakusawirirana apa, chii chiri kunetsa? Akangondisendera message kuti achada nezvangu. Just like that? Hongu. Kungoti zvatopera? Hongu. Amana kungonzi zvapera kunorwadza ka munoziva? Just like that ungonzi zvatopera? Pane zvamakamuita here? Hapana zvandakambomuita. Pane kakusagadzikana kamuri kuita. Ukaona munhu achibata musoro so pane zviripo. Chii muri kutyei? Ndiri kutya kuti zvatiri kutaura izvi zvinooneka here pamafacebook pashi. Imimi kuti muye pana handi makatoonawo kumafacebook? Hongu. Zvinooneka. Zvinooneka. Sekuonawo kwamakaita zvevamwe zvinoonekwa. Iwo wewo nokutoona vamwe. Uonekwawo ka. Ndatuka here. Uonekwawo ka ndokatotoonawo. Hazvionekwa mama. But akuonekwa zvinoonekwa. Saka ndoenderera mberi here zvichionekwa. Endererai mberi. Mazvipira. Hazvipiri. Nekuti mataura zvakanaka favor yandichangokuitira wewe 1 ndeyekungoti kana zvaakubuda tongokuvharai ofisi yenyu zvisaoneka. Basa munhu waMwari. Chete ndo pandogona kusvika. Imimi muri kuti murume akangoti zvapera ndokuwirirana nemi. But kanzwa panzi but zvinoreva kuti asi namen aive mukuru wehondo dzevasiriya asi aive nemaperembudzi. So ndoda kumbaadhiresa maperembudzi ari pamuti. Imimi mama muri kuda kuti marriage yenyu iumbike here? Hongu munhu waMwari. So kuSouth kwacho kwamunogara maigozopinzirei chikomba paflat pamunogara? Zvakangoitikawo munhu waMwari. Ndokumbira uregerero. Mukumbira regerero? Hongu munhu waMwari. Kunani manje? Kwandiri? Handikuzei. Now, ko murume wenyu akazozviziva sei? Pana mai vanogara pafurati patiri ndo vakamutsvaga paFacebook mubva vamuudza. Izvi makaziva sei? Ndiye murume akakuudza iwe ndaudzwa nemaya? Ndiye akandiudza kudaro kuti vanditsvaga paFacebook. Kwanga wanzwa tsitsi. Tobva wangotipirawo murume. Zvinotoda kuti marriage igare. Ndikuona varume vari kuita kakuoma. Nokuti ava vari kubvuma kuti vakakanganisa. Munoona Jesu akambovingwa nevamwe vanhu vachinzi pana aita upombwa apa.
vanhu vachiti mukadzi uyu ngafe. Jesu akangotarisa pasi so kubva atanga kungonyora. Hamene kuti ainyorei, but paakapedza kunyora akazoona pasina kana munhu wani. But I think kuti ainyora zvivi zvevanhu. Angonyora pasi kuti kuba, vanhu bamva vati mwanda, upombo vakati mwanda, kunyepa vakati mwanda. Zvikanzi naJesu kana paina asina kumbobvira akatadza. Gatemi uyu. Zvochandiri kufarira ndiri kutooneswa kunzi baba muvarume vava vari kuchandawo vari kutoona sevhisi ino vari kuchando ikoko. Vane mibvunzo yavari kutondibvunza izvozvi kuti ndaizviziva aimbondirambira. Ndoda kuti ndingoziva kuti akarara nemunhu uyu kangani. Ndozvavari kundibvunza. Munhu waMwari. Bosi ndiri kumubvunza kuti indikangoziva ndoda kuziva chokwadi kuti ndiite decision yangu ndichinyatsoziva what happened. Pandairika here pamama. Aiva. Hapanetse ndovarerutsira because ndiri kuda kuti murume uyu adzoka asina haasi kuda kakunyeperwa. Ari kuti munhu anondinyeperesa ada kuzoti kangani. Elder, mune mafreezes here? Ene mungotorero mafreezes akati muwe nawo. Ami musazokanganwa kuti pachechi kapano vane kaproject kavo kekutengesa mafreezes. Mupota muchitenga. Chero kuchitonhora epachechi anotengwa. Vanenge vachitsvaka mari varume avo. Elder vanoshinga, unoona vari pano vachigadzira mafreezes. Vana vakutomira vari kufungwa ndiri kuda kuvapa. But varume I wonder why. Kana mukadzi achita, pane zvimwe zvimubvunzo yatobvunza inonetsa. Mira ipapo Elder makatarisa pana mama. Mama, ndikuzviziva kuti mambofa makataura kuti murume uyu akapinda pamba penyu kangani. Saka ndokukumbiraiwo kuti musataure, asi ingotorai mafreezes aya. Namba yamatora ipapo tobva taziva kuti ndo namba yacho. 1, 2, 3. Ndavarerutsira ka? Katatu. Mamunini katatu. Kunyange zvakadaro ari kuti mudzimai wangu ndomuda. Amuroverei maoko. Amen. Mama, makorokoto. Wamaita basi. Hamuna kundinyara, hamuna kunyara pamberi paMwari. Ndizvo? Nyasha dziwanzwe. Maita basa. Chiendai muchipfuro napa mupe vana mafreezes aya matatu amatora ivaya. Maita basa. Maybe you're wondering kuti waenda emphasize panhamba iyi. Nokuti ndo yanga ichavatadzisa kugara vese. Ndavabatsira kuti ndadaira mubvunzo iri pamoyo wemurume. Kana woita decision yake yekudzokera kumba anoita decision yake asina mimwe mubvunzo. Nokuti zvese zvadairika. Varume namatirai dzimba idzi. Tsanyirai dzimba dzenyu. Vakadzi vakuurava. Munozviuraya. Tsanyirai dzimba dzenyu. Aiti dzimba dzotsanyirwa nemadzimai chete ndiani. Tsanyirai dzimba idzi. Raima sisondiona nirarame munyika yomwe
Goodness and Mercy Ministries inokuunzirai No Eat Before It Happens Prophetic Conference. Ibakwazi kungakenzakali ziba zvisati zvaitika. No Eat Before It Happens Prophetic Conference iri kutanga Friday 30 May 2025 kusvika Sunday 1 June 2025 pa Goodness and Mercy Ministries. Bwina Prophet T. Freddy. I-conference iqala ngoLwesihlanu 30 May iziyephela ngesonto mhla 1 June 2025 Goodness and Mercy Ministries. Friday 30 May 2025 kuvana 6 p.m. kusvika 9 p.m. Saturday 31 May 2025 kuvana 6 p.m. kusvika 9 p.m. kuchiti Sunday 1 June 2025 kuvana 10:30 makuseni kusvika 3 maskati. Tinenge tiri pa Goodness and Mercy Ministries kona Highland Road na Mushaya Bande Road, Glenora B, Harare. Tibate chaya ucingo ku-0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T. Freddy wanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.